Ini ndinokumbirawo kubatsirwa nemafungiro enyu mose vedu wee. Problem yandakaita ndeyekuti ndakaita mwana nemudzimai anoita zvekutengesa muviri. Ndainge ndachivawo life yaairarama uye nezvaanga ari nemafuta aya akati kuuya aya. Takagara tese 3 years tiri kunyika yevatorwa achiita basa rake achindinyepera kuti ane bottle store. Ini ndaisada kuenda ikoko, ndaingozvinetera. So pandakazviziva takabva tauya kuZimbabwe ndokubatsirwa nehama dzake sezvo dzakatofarawo kuti agona kuwana murume mumwe chete uye nemwana. Taishanda nanatsanozi zvichifamba, ndikarwara vakamira neni idzo hama dzemukadzi wangu, asi handina kuzokwanisa kushanda. Mabasa akabva atanga kunetsa. Mukadzi chete ndiye aitengesa kumbare. Ini ndakazowana basa mushure ndamiswa nemumwe murume achifamba. Ndakanonamata kugomo rekunotoni paanga andirayira ndega. Ndichibva ikoko ndakabva ndaona SMS ndichidedzwa kubasa. Takawirirana nemudzimai kuti rega ndinounganidza mari ndozouya tovhura business hombe kumbare. Ndakauya munhu ndokutanga kusapindura ma-SMS kana call zvayo. Hapana kana kutora month ndainge ndatoiswa pablacklist. Munhu ndokuti handichakuda, ndikati okay. Ndakagara tisingataure tese, ndaiti ndikafona foni yaipiwa mwana chete. Ndaifarawo kutaura nemwana wangu. Munhu akatozotanga kunditaudza 2 weeks ago. Ndikataurawo naye senge tiri ma-friends only. Nezuro ndakabva ndaisirwa ma-voice notes nemumwe munhu aitondibatsirawo pandaisashanda. Achiti mukadzi kunotave kumunyarira, taigara kuHopli saka ari kudanana nemurume womunhu. Apa hapana kana 40 meters distance nepamba pacho paari kudanana nemurume iyeye. Akabatwa nemurume womunhu, mukadzi wacho akaita noise pagate. Ndakabva ndaudza hama dzake, vamwewo vanoziva unhu hwake havana kushamiswa. Vamwe kwave kundiblema kuti wakasiya mukadzi, asi takawirirana uye ndairota daily achiita upombwe. Ndaiti ndikamuudza aiti ndidzo hope dzako chete. Tsvaga basa now. Ndikanzi ndinoregera kutaura naye ndinenge ndatadza here because stress yacho kama 1. Kutaura kuno ndatoenda kwadoctor ndikaonekwa BP yakwira. Nhai vakadzi munoitirei moyo wakadaro vedu wei?